Masquare saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secret. Kana kariki kutanga kwa paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa subscribe and don't forget to comment and share this video. Nas Zimbabwe tavigira inyaya buritwa na Jeff Judah wachibuda expose mashandiro anoita ma CIO. Chora yachiti ma CIO they are working for ZANU-PF vabuditswa pachena achitaura maoparetero avari kuita muzimbabwe nemashando avari kuita nede ruling ZANU-PF party. Tingadi kuwesta nguva nyitira kuti mungonzwa zvataurwa naJeff Judah pamusoro penyaya iyi muhammadzi zvamuri kufunga mucomment section. Muri Zimbabwe ndofunga there is fuzz iyo an organization yakapushwa nema CIO kuti vawanikwe vachishandira the ruling party ZANU-PF during the election time. So Jeff Judah abuda achitaura mashandiro ema CIO ivava kuti vanoshanda sei, vanomboita nezvei, and who are they. Toti mungonzwa zvataura muhammadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndine hama iri kuchimani yabvunza maringe nekutumirwa kwayaitwa nedzimwe hama dziri kutsvaga kunzwisisa kuti uyu Jeff Judah uyu osana uyu haasi here mu-CIO. That is the big question. Saka ndamuti pane kuti ndichikupindura kuinbox, regai ndichikupindurirai pavazhinji kuitira kuti panogona kunge futi pane vamwe vanogona kunge vane mubvunzo wakadaro, kana kuti pachazovepo zvakare nevamwe vachave nepfungwa yekuda kubvunza pamusoro penhau yeu-CIO. Chinhu chekutanga chandoda kutaura ndechekuti ndane chokwadi chekuti fear, mweya wokutya, wakabata a lot of Zimbabweans to the point yekuti vanogona kungoti anybody mu-CIO. Why? Vanenge vachitya kusungwa nekuti, especially in Zimbabwe, I think out of every 6 people, one of them is suspected of being a CIO, probably out of 5 people. Zvekuti kuti uite chinhu kana kuronga chinhu nemunhu, so unotya kuti manji pakati apa hapana here vatengesi ma-CIO. Maticha achiticha kuchikoro, they suspect one another. Vafudzi vemombe chaivo they suspect one another. Kudhibhisa mombe people they suspect one another. Kuti vanhu vaedze kunwa doro kubhawa, people they suspect one another. Uende kurufu chaiko hazvisi kusenza. Kuti pakereke chaipo vanhu vachiti tinonamata chechi imwe chete, tiri kunamata Mwari mumwe chete, vachiimba nziyo dzimwe chete, they still suspect one another. Vachipomerana pamusoro penhau yekuti kana asiri emember of ZANU-PF anogona kunge ari mu-CIO, but chinombonzi mu-CIO chii? Kana kuti it's a way yokuda kungotaura kuti yekungodzikisirana kana kuti yekungozorana mhosva. Chinombonzi mu-CIO chii? It looks like a lot of people varitone confusion yekuti mumwe munhu wakamubvunza kuti iwe imbeisa hasha paside, imboisa nharo paside, ndiri kukumbira kuti umbondipindura kuti chinombonzi CIO chii. You will be shocked kuti a lot of people they don't even know what they are talking about. You actually find kuti munhu wavanofungidzira kuti mutengesi ndiye munhu wava kuti mu-CIO, saka havatozivi kuti chinonzi CIO chii. Alright. Chinonzi CIO ku-Central Intelligence. Ku-Central Intelligence kunoshandwa nevanhu vanenge vachishandira political party, kwete government. Mapurisa nemasoja, alright, a good example yekuti ma-CID isection yemapurisa inoshandira hurumende, they work for the government. But ma-CIO, they do not work for the government.
they work for the political party. Ndochinhu chekutanga. I hope ndavhura vazhinji brain who did not know the difference between a CIO and a CID. Zvinhu zviviri zvakasiyana. Now, ma-CIO vanotsvaga munhu ari kumukira political party. But kana vachiuya kwamuri vanouya sezvinonzi uri kumukira hurumende. Ndo behavior yavo. Zvino basa rechi-CIO haribhadhare, ndo chinhu chekutanga. Kune wacho ari kuriitiswa haribhadhare, uye chechipiri chandoda kuti muzive maZimbabwean, basa rehu-CIO harina pension. Zvazvinoreva ndezvekuti ZANU-PF yakabva, zvinotoreva kuti nebasa rapera. Uye vazhinji vacho vanotendeswa kumajeri kuti makashandiswa kupara mhosva. Ndosaka muchiona kuti ma-CIO vanoshandiswa basa rekuitwa zvimbwa sungata nepolitical party, kuitira kuti political party irambe iri in power. Muri kunzwisisa here makateerera uko? Vasingazive kuti ma-CIO anosenza sei. Now, kana dai anga iri nhau yekuti inini Jeff Judah Usana ndoda kushandiswa neZANU-PF. ZANU-PF headquarter haisi kuAmerica kana kuBritain, kwekuti ndingakwire ndege mari yacho ndeiwanepi. Aiwa, iri muHarare. MuHarare macho ndo mandakazvarirwa, ndo mandakakurira. MuHarare macho mamunotaura imomo. Inini ndiri muHarava, ndiri muZezuru. Now, kuchi-CIO kwamunotaura uko, unogona kupinda munhu ezeZimbabwean, but most of the people vanopinda ikoko vanoprefer vanhu vane background yechinyasarandi, Zambia and Malawi. Ndosaka muchiona kwakazara vana Banda, vana Mwale, vana Piri, something like that. I always try to tell you this. Hazvitochinji izvozvo. Kana uri mumwe munhu iwewe werudzi rwekuZimbabwe, unogona kupinda zvako, but promotion yacho inonetsa. Because they will be protecting themselves. Right, ndofunga ipapa pamapanzwa. Ndati ZANU-PF headquarter haisi kure. Inini Jeff Judah Usana, I am 1,000 times more powerful, resourceful, ndatichi powerful, resourceful kudarika vamwe vanhu vari kuZANU-PF vese vana Winkenero Chivhaiwaya. Zvekuti I will be one of the greatest asset ndakanzi ndapinda muZANU-PF inini, because I've got that intelligence to change the direction of ZANU-PF, even to make it a better political party. The reason yandisingaendere kuZANU-PF, kune mari kuZANU-PF kuya. Urombo hwandinawo hunogona kupera nekubwaira kwezuzu. The moment ndakasvika kuZANU-PF, don't ever think kuti I will be killed, ndinovharirwa mujeri. Ndotambirwa nemaoko maviri. Musatombovunga kuti vanondivharira mujeri kana kundiuraya. Forget. Vanonditambira nemaoko maviri. And the next morning munotondoona nda kutofamba nemaRange Rover kana maLand Cruiser, ndatoimba pamwe kuBorodeo, pamwe nda kutopiwa matenda and so on. I will be somebody very fast. One of the easiest way of making money is to join ZANU-PF. One of the easiest way of making money, very reckless, is to join ZANU-PF. Kana kukwira ndege uenda kuGhana nekuNigeria, ndodzoka ikoko wakabata Bible wosikuti ndapastor ndaprophet, you can make fast money. Zvamunoziva imini. Kana ungoenda apo nedzimwe nzvimbo kuMalawi uko unotora nyoka yako inorutsa mari, you can make fast cash. Unonetsana nayo, unenge unerova mbira yako iri mumba ichirutsa mari, ichikandira mazai, ichididididi, and so
You make fun. The next morning unotenga maRolls Royce, maFerrari, maLamborghini. Vanhu vanototanga kukuda gotovhoterwa goita MP godi. It's very easy to make money that way. The reason why ndiri murombo, the reason why ndichigara kudiaspora, the reason why ndisina zvandinoda in a way kuti I choose to stand, number one, with God, number two, with the people. So ndikangoda hangu inini kungo deleta kuti handichadi kumira nevanhu, ndongoenda kuZANU-PF, then I make money, good living, totosiyana nazo. But I become the enemy of God. Saka inini handisi kuda kuvengana naMwari. Ndofunga ndapapindura. So you can conclude your own selves kuti munhu umusiya here haasi here. It is up to you. You make your own judgment. Anti mune brain. Mune brain.